Kwazai vatariri veSly Media TV, zita ndini wenyu Daniel Kachere. Zuva ranhasi tabuda takananga kuRhodsville area muHillside apo pane kambani yanetsa nekusabhadhara vashandi. Vamuri kuona kumashure kwangu ava vese vashandi vabva kunzvimbo dzakasiyana-siyana kunana Guruve, Chiredzi, Kadoma nevamwe vanoshandirawo muno muHarare. Vane mwedzi yakati vasingabhadharwa nemurungu wavo asi vachinge vashanda. Wanzei vachipira nyaya yavo. Madha kambani yesecurity yatiri kushandira kambani yesecurity yatiri kushandira toti tikashanda kusvika musi wa30 kana tashanda 30 April mari yedu inozowanika musi wa25 May kana 17 May. Tiri magadhi security company inonzi J-Sync, yaimbonzi Animox but yakunzi J-Sync. Tinongoti tikauya panapa tonzi murungu achauya nemari. Murungu akauya nemari iyaya anongoverenga kuti pana vanhu vangani ndokwanisa kuwabhadhara half pay yemwedzi wakapfuura iwoyo. Zvatova kubva gore rakapera tichingoitwa zvakafanana izvo kungonzi uyai tikupei mari yenyu but mari yacho haiuye. Komiti iripo but komiti yacho hatizeti yakasarudzwa nani, kuti yakasarudzwa nevashandi here kana yasarudzwa nekambani here, because haitimirire zviito zvatinoda isi. Mbobvunza ivo makadi yenyu tiripo. Zita rangu ndonzi Fano Mutana, ndinoshandira J-Sync. J-Sync security company ino iri pano. Ndakauya pana pano Friday ndaudzwa kuti uya utore mari yako, ndikapuwa $10 zvikanzi imwe mari yako inouya nemandi. Ndakauya pano as from yesterday hapana mari yati yasvika, saka tiri kuchema vakuru vacho tiri kuzama kutaura navo kuti vatipewo mari, hatina chatiri kuziva. Izvi ndibva takutoona security management yacho kuti uya izvi, but tatokumbira several times, tokumbira kuona varidzi vecompany titaure navo tinzwe kuti what's the way forward. Kwakudoka tiri pano, inam from Chiredzi ndoko ndinobva kumusha, ndoda kuti ndidzokere kumusha kuChiredzi. Ndakapuwa $10 izvi handine $1 randasara naro, ndo randadya ndodii way forward ndeipi. Kwadoka ndageza ndakuzora kana mafuta kana chii, ndageza ndisina kana chii nekuti handina kana pokutangira, but havasi kuda kunzwa chichemo changu, handisi ndodii. Saka ndiri magadhi, ini ndiri gadhi ndichishanda 31 days kuti ndiwane $190 ndisina off as from December up to date. Zvasinazvo basi ndo zvandakaita. Saka mari nobva razonzi takangomiswa basa zvisizvo, nobva tamira basa. Tikamira basa chindipe hangu mari yangu yasara yacho ndiende hangu ndiseni nemi, handina chandikona chiri kuitika. Ndosaka tazama kuti titsvake rubatsiro kuti pakuti kangabatsirika. Several times taidedza avengiri veRhodsville police station ichiuya pano several times, ichiuya ichitibatsira kuti tiwane mari, ichiuya pano ichibatsira mari kuti tiwane mari several times vachitotibetsera ndoba yazotipa kuti tiwane kuti mukana kuti tiwane mari. Handika ndinosevenza pano mister. Of course you are the director. Even ngauye HR wacho ndikuda tomuona. Saka ndiri pano kandisingashandi pano. Kuku chakata kuti nimire basa ndiani? Handina kudzingwa basa kaini, handina kudzingwa basa. Are you working for my company? For J-Sync of course. Was kana ndichine mari iri pano Kadoma Toros, kana ndichine mari iri pano apa ndiri ndosa chikuudza ko ndikuita Kadoma sendisina mari, handikazi change all tikauya pano tikagara panapo. ndiko ndanishandira kukadoma tikazi vanhu vese vari kukadoma ngavachinjwa uye kuno tikagara pano tikashamba premises andika then we had to disperse andika tikabuda
saka ndo zvakaitika. Munhu ari kupa the wrong information. I'm not giving the wrong information. Call him. Ngauye pana auye tifese camera. Tigotora ma records. Last week ndakapuwa $10. I was given $10 last week. I was given $10 last week here. Kana ndisiri mushandi wenyu, why makanipa $10? Kana ndisiri mushandi. Aripo mudedze accountant. Accountant is the one who gave me that $10 and I need my remainder so that I can go. Andisikuda chimwe chinhu pana. Ndakauya neFriday ndikabuda ndikazodzoka nezuro manheru till now ndiri pana ndina chokudya ndina chokudii. Ndiri kungovatawo pangu pototodzingwawo futi nevamwe vari kuti hamutenderi kugara pano but handina kugara ini mami from Chiredzi ndoko ndobva kumusha. Iri kuChiredzi ndoko mune mhuri. Ndakatobva kuChiredzi nezuro ndichiti ndauya ndanzi uzotora mari yako nemandi inenge yavapo. Andika ndakauya handina kuwana mari ndiri pano futi handina kuwana mari. Ndatombokumbira uyu mukomana kuti andideizira MD director akatiti vari busy ane mapepasi. Andika ndikati it's okay because handisi kuda kutaura navanhu zvakashata because kana vanhu vakashanda mese shandai mese muparadzane nomurugare. Handisi kuda kurwa navanhu ndiri kuda kungozvishoma zvangu ndiende hangu ndiwane kufamba kuchaonekera. Ivo kana chinditi handisi mushandi wavo kurati ive imbavha handisi kuda kuvandira saka mari yangu yandakashanda iri kupi? Kana muchiti handisi mushandi menyu muri kuba vakuru because kana muchiti handisi mushandi wenyu muine mari yangu. Akaimubulewa nani? Ini ndakubva ichiri Amnox. Mirai iri Amnox kubva kuzasi uko ndiri pano ndikauya pano aiuya achitora pfuti kuno kundiani wamakasarenda pfuti ndiani maisarenda muno icriminal here kandisiri mukushandi wenyu pfuti ngirazi akatipa pfuti ngirazi Saurosi. Chingangoitika ndichekuda kuhwanda nekuti chinenge chakudzvanya kumba kwako ndo chinozokutuma kuti chokwadi chichibuda. Ini ndiri mushandi mumwe akangomirira seuyo ari kurambwa. Ndane nguva ndichishandira kambani tofunga kubva ichiri jasi. Izvi zvemashiripiti akazouya musuno mukomana murungu Diva ndio akunza mapei kuti achindonoka zvaakuita. Mukuru arida kutongoedza kunzvenga zvavo nekuti apa basa chekunzvenga iri basa wakadzingwa kudhara. Hatingati ibasa rababa iri basa munhu wakadzingwa kudhara nekuti izvezvi toti anobhadhara rent ndinomudza kuti mwedzi pawo pana toti izvezvi panormal under normal circumstance vanhu vari kudyei zvekuti unganzi ichi ndio iri basa kana anyarira nekutya wakadzingwa kudhara because kana wakutoswandira kupinda mbama uri kubhadhara rent uchinzi hanzi uri kuda kuchengetedza apa apagadzirwe mari ka mari inototorwa kumapremises kwashandwa nevanhu asi havasati vatambira here vanhu vese vemovisi ko chii chinongotadza shoma yacho ingoya nenguva shoma yacho wakana kuprotekteiko zvinhu zvakadhakwa kana zvakadhakwa shamwarika machaina ndio polisi dzavo here kuchaina kwavakabva mukamba ndiye muchaina but utungamiri hukuru pachitera muchaina tofunga ndio mashefu atina wani toarespecta zvekuti tofunga ivo hakusi kuda kwazviri kuitikawo. Aiwa nzara inokutuma kana kunongedzera mai. Last time paina bhanda anganeikanikirika tichitotaura zvese zvainetsa kuti tichitotaura muchitiwo as from next month kurora this month vanhu vaiti last month yapera mari yaifana kunge yakupindurwa kuma-accounts hapana mari yakapinda. Handiti ani makati J-Sync yakachinjwa J-Sync saka iye zvandiri kutambira zvandiri kutaura baba iyi mari haisi yeAmnox yandiri kutaura ndeye J-Sync ndeye last month yandiri kuda inini ndeye J-Sync not Amnox. Ndiye ndiri kuda izvozvo like right now I don't need money from Amnox ndiri kuda iye J-Sync yandakashanda last month haisiri haina kuwanda baba. I worked for 15 days ndoya ndiri kungoda mari yacho iye 15 days ndiende mukatobvisa $10 handitika nobva mabvisa $10 alright company yainzi Amnox from kumashure handika nobva yazochinjwa ikanzi yakunzi J-Sync handitika nobva yazochinjwa ikanzi yakunzi J-Sync handitika ndatenda pandikiri padepartment ripapo rinomirira nezvevashandi vemasecurity iri ndikatotopuwa pepa randapuwa iri randapuwa nasunu iri handitika rekuti iri yekunzi alleged non payment of what of wages and under what
underpayment of wages of Fano Mutana and Tapera Brown. Ndini Fano Mutana wacho inini? Tapera ndo uyu. Tatondotora nasi mapepa sawa. Tichizama kuti pangu ndatingaona rubatsiro tigone kusudurwa pano. Atisi kuti kugara pano. Toda kusudurwa tiendewo norugare. Idzi tatobuya tikatopa uye HR akatiti atitye mapepa waramba kuriswa these papers. Atitye papers vatiti ivo vantu vanozoda kuti vagozovadedza kuti vagogara nesu pasina ivo as a sort of a hearing andika kuti tinzwisisane handiti ndio Una akadzi vane vana vakadzi vemagadhi vakatomira kupuwa mari varimo izvozvi mukati nevarume vari kutovharirwa kuti vasipisa saka vanofanira kutovhura gedhi iye ngaavhure gedhi vanhu vabude vatovaramidza kubuda. Because what we need from them is money. What we need from them is money, nothing else. So that Roadsview police station, the guy days are on this. Musachka Midian and Ichka Midian. Vanhu vakuda kana vanga vachika zvavo baba vakuru andika but chokwadi chiripo ndechekuti vanavo munyika ino tashungurudzwa nevanhu vanotiti vanoda kuti employer vachitinyebera vachida kudishandisa because this is a contract kuti inini ndakabvuma kushandisa labor yangu in return of cash but I'm not receiving what I was supposed to receive andika but ivo vakawana zvavaida kwandiri but ina nakwanisa kuwana zvavari zvanga ndinoda kwavari iye munyika kupa jesi ngatisisina atina reamnox ndo ataiva nawo atina takangozonzwa kuti yawo kambani iri based pachitsotsi vanhu kana vachiita zvechitsotsi vanoramba vachingochinja mazita chitsotsi chetimu chikange chezita chikange chabatwa vochinja rimwe zita chimwe chakabatwa like ipapa nyaya vari kunetsanirana ndepfuti mukadzi akamira kune mufesi pane ana ejaketi ndokomiti yacho ndowekasi komiti despite nhamo yamuri kusangana nayo mashandiro enyu cheo akamira usi. It's not normal. 31 days times number of money which is very impossible security. 12 hours gati 12 hours saka kuroti 12 hours unoshanda iwewe what 2 times $6 per day 190 kana uri outside ndatisina off inini but ndaiti the situation iripo ndaizvigamuchira handitika kuti ndikwanise kuraramisa ndichengeta umuri dzangu but handina chatakakwanisa kuwana. Pamuri makadai munoshanda sei company iri muHarare chete here inandiri kukadoma kunonzi kutoros hakuna kwaisiri Zimbabwe yese inda ndiri kuguruvewo apa chinoshupa futi ndechekuti pakufamba baba matransport apa kuti yazodora mari kunoku mari inoshanda ndiyangu inini kana ndishandisa kana $20 pamwe watambira 190 apa watoshawa off futi zamureva kuti imimi munhu wese ari Zimbabwe yese anotokwira bhazi achishandisa mari yake ndishandisa salary yake ndizvo zvandiri kureva samukuzvonawo sei zviri kuti dzimba zingai zvokuti machina inini handina rokutaura nawo vadzimai venyu muZimbabwe vandikina nevakoma nevabereki vari kuti chii kunyanya hachiro machina chachakudiwa apa patoshupa baba zvakutolidha madivorce nemadomestic violence because haungangoramba unzi tipe mari kana unzi chino iwe kubasa kwakasenzako malandlord ari kuda mari haunenge usina mari ndiani landlord unoudza kuti musi wa 16 kuti handisati ndawana mari yemwedzi wapera anenge akatarisirawo mari dzake tiri hatina dzimba mumwe musi musi wa 18 mumwe musi musi wa 20 unoudza level zvinoshupa zvokuti tinotoshaurikaudza kana mukadzi chaiwo kuti ndomuti kudii asi ndiri kuenda kubasa vana hazvitaurike zvakatooma hatitonzwisisi kuti vari kutirongera vachada kutipa mari dzacho here kana kuti vari kungototi havatombori nenemutemo yedu yatinayo muno muZimbabwe vose muchaina uyu
ari kuita izvi ungana kwamakaita uku pane pundudzi here inoratidza kuti pamwe nhasi makamirira ani kamirira vakuru vari mukati todaona muchina anonzi anouya nemari asi ava kubva kuseni vatichengeta vasina kana chavambotiudza kana tuudza nanhasi chini stopward cash zvinoreva kuti vanenge handifungi kuti vari registered mukati murudzimunogarwa like a kernel handitika jangi irimo kana inda dzinogona kunge tikatodzishaya iri reri laki pakatouya vehealth vanogona kuti kana toilet yacho niidze bhaketi sisime kudofulacha nebhaketi pasi pacho pane pari makatota handitika madhodha embwa ari almost pese pese mukati mese makazara madhodha embwa dzini mune mbwa dzirimo mune mbudzi futi irimo handiti iri kungofamba muchidhotera pese izvezvi kupinda hamuna kunaka michokisi mutori nani dai zvaibvirazvo tangotorwa tese taenda kuchikurubhi tamondogara otherwise togona kutobenefita zviri nani because we'll be eating handitika tichiita maexercises pane zvatakurarama tiri pano vanopa vanhu avo vanotanga kupa komiti iyi mari wopa komiti yese mari isusu vamwe vashandi avo havapi mari vanobva vavhara vanotanga vangopa komiti yavo wobva wavhara nakudaro musi wa1 kana kuti musi wa3 komiti yese inenge yapera kupiwa mari vamwe vese vashandi isusu tobva tanyimwa mari kusvika kuma16 20 chakadaro ikokoko mheni kuti vanenge vachiti marenzi tichibhadharawo vanotipa pamwe pacho mahafu hafu senezuro ndakanzoti vamwe vanhu vakapiwa ma100 vamwe vanhu vakazopiwa ma50 ndo mari dzacho dzavanonge uri kuvira sekuona kwamakaita ngaona ufungidzire kuti magadi ese akuona nyato reamurikisana anga wakawanda zvakadii vaona vasvika kumakambani yese inise pangu pandochengeta inini itori government premise because pari kugadzikwa dhemu dande dhemu ruda constructiwa ndo pandiri kuchengeta inini ndane 7 months so far handambobirwa chinhu kana kuti handingakwanisa kunyimwa mari yangu andakashanda zvokuti pangu pacho ndopotiwa ndopoti hasha dzokutika ndokunazopedzera ndapara mhosva because ndiri kushanda 7 months handiri kutaura idzezeka handisi kutaura sokuti ndiri kuwana off handina off pa7 months idzodzedzi zvinhu zvine witness zvandiri kutaura izvi holiday every holiday like Easter ichangobva kutongoshanda like normal day like Christmas any holiday hapana overtime inini ndiri ex-police handitika ndiri ex-police ndiri kushandisa futi pabasa pandiri handitika ndashandisa futi pabasa pandiri but handina chandiri kuwana kushandisa futi yacho ndichakatogara nefuti mari yangu haina chari kundoa kuda kuti ndanotora mari ndakaundi ndo yatotiza nemota yeredhi kutotiza uyo kuda kuti ari kumashure kutotizawo saka kuda kuti vanoziva kuti vanogona kuti vanhu vachizodii kuda kuvarwisa but hatisi kuda kurwisa navo isusu tatikuda kuti nditoda rusununguko tiwane mari dzeduwo tidzokere kumisha kwedu tindoona plani tiriko zvekuno zvaramba kunyange pangava pamusha ukaona warambwa nomukadzi kana mukurambwa nomurume gamuchira zvabuda musarudzo wofamba norugare tisati kutsvaka rugare tingopuwana masendi mashoma atiri kudayiwo tiendewo iseni ndiri kutodai bhazi angu ndidaenda dzokera kuchiredzi kuno kandina pakugara ndongorarama makenosi pamukati umu ndinopinda pachavhurwa ndichapinda kana vachindisungisa vanondisungisa zvavo because ndo vari kuita kuti ndo vari kundichengeta andika handingandorari kure nemari yangu ndo pandeuziva ndicharara pane mari yangu kana vandipa mari yangu nyamba kandipa na 10 mari yangu that time ndinobuda na 10 iye nditobuda ndoenda zvangu handidi kunetsana navo handidi kurwa navo chandiri ngodai mari dzangu ndibude ndiende nesiwo tinotenda nokunzwisisa kwenyu nokuwawo pano tinotenda chose right inini ndinogaita paGreston Park pa 3 South Amway
Nyaya iripo ndeyekuti ini ndakaenda ipapo paitonzi panobiwa zvisingaite but parinosonde 4 months. Pa 4 months dzangu dzese hapana hapasati pabiwa. Zvapasati pabiwa pay yangu madhezi angu haabuda akakwana. Madhezi acho kusabuda kwaanoita akakwana ukabvunza unonge uchinzi aiwa mwedzi uno tinobhadhara madhezi akanoti, mwedzi uno tinobhadhara madhezi anoti. Then ndakafirwa na mai vanobereka inini. So far 4 days dzacho idzodzo hadzina kutombobhadharwa zvikanzita deploya imwe kati ikoko imwe security. Saka iwo hazvitotomboita kuti tikubhadhara madhezi ako iwacho. So parinosonde 3 days ndiri panapo. Mari takapiwa $50 nezuro. Ende $50 acho imari inouya yakatopera kare. Saka zvinozvi iwo wakatosarwa no118 yangu. Saka kutoreva kuti iwo ndo vachitori nepay yacho yese. Makurukota ehurumende ndoda kukurudzira kuti kune makambani avanenge vachiisa imaChina aya ngavave vachizotera imomo vachiona kuti vanhu vari kushanda zvakanaka here nemacitizen, because isusu citizen tikaona nyanyoomerwa tinogona kuzokudza violence nenyaya yekuti muChina akatobva kuChina achiuya munomu. Auya munomu isusu tokwanisa kumushandira haachakwanisa kutibhadhara nenguva. Parino so nhasi date 16 handisati ndatora off, asi mari wakatoya kunokolekta ndakatomira achitoerengerwa 1.5 ozitadza kundipa 150. Saka hasha dzandonzwa dzine dzakawandisa sezvakaita nezuro dai makasvika nezuro inini pandiri panapa iye murefu mugiant but ndakatomubata ndakamupusha njimudzwa kuti I want money. Saka ndogona kuzoita violence nenyaya yekuti kwandiri kushanda ndiri kukomendwa kunzi ndiri kushanda zvakanaka but pay mawiro ayo akuda violence. Hapana ikambani matsotsi haisi kubatwa hatitozive because isusu nyange ukaita 26 days unongopiwa 150, ukaita 24 days unongopiwa 150. Saka asi uchinzi wewe ayo ukaita 14 unowekerwa $6. Asi kana yaover madays awakutaura 24 pacontract form pane 20 asi tinonzi 24, then 24 dzacho dzikaita 26 unongopiwa futi 150. Saka titone confusion. Yeah. Inini mashoko angu ekupedzisira zvangu takadarira vanoshanda kumutemo. Inini ndiri artist ndinonzi Flameboy. Ndoimba hip hop music. Ndine problem yekuti ndikasangana zvangu nemaproblems akada saya ndogona kuzopedzisira ndakubata zvisiri izvo pakuimba kwanga. Wesofa nditori nehasha dzekutotika music 2 minutes kunyora. Ndozoimba zvinhu zvisiri izvo. Wesofa mukanditarira munenge mutoona kuti face ine nzara. Ende munhu ane nzara munhu ane hasha. Saka kana ndicharesva ndichapedza ndatoresva ndizvo zvakutoitika manje. So wezi handisi kuona kuti vamwe vamiriri vekomiti ava handisi kunakirwa nesituation zvachose. Ndane nguva 7 months dzandanichaura madzinzwa imini zotoreva kuti ndane 7 months isinaona mhuri yangu. Saka manje hasha idzodzo dzikazobatana ka ndozopedza ndaita zvimwe zvinhu. Alright, regerai ndiite kuti ndipuwe foni yangu mukati. Especially nhau yamambotaura yekuti tigone kubatsirwawo nemakurukota. Sevana vadiki tiri kuzviziva tiri kukura, tiri kuzama kuavoida kuti tindopinda mumaactivities ari illegal. Handitika toda kuita zvinhu zviri proper kuti nesuwo tigone kudi kuchengeta vana vedu. Dai makurukota agona kutibatsira nehurumende yagona kutibatsira yagona kutiitira kuti tiwanewo zvokuita, because like right now hatina zvokuita. Ndosaka takungowira mumapiripiti akadai okuti nesuwo futi nyange nemhuri dzeduwo hatichakwanisi kuti tigarisane nadzo. Ngavatibatsirewo tigone kuwana zvokuita. Kana vachidawo kutibatsirawo neimwe ndosati zvinonetsa iyewo masecurity company akada sewaya ngavavaisewo mutemo yavo yakasimba yokuti nesuwo tigone kudi
kuti tisaramba tichikudedzai kuti muuye pano kuzotaura nyaya dzakadai kana kuzorekota nyaya dzakadai kuti nesuwo tiwane mari dzedu in time nyatikaona mari dzedu nyatikaona musi wa 5 zvezviri nani pano kuti wazoti musi wa 15-20 kwakurwadza. Ipapo hurumende dai yatibatsirawo ipapo kutaura chokwadi dai yatibatsirawo kuti tisapinda muumbavha tisapinda mumadrugs wozi tikazvishandira toza titogona kuti tiwane woti tichazoti nditorewo skangi dzadai kuuya kana zvibhodhoro izvi zviriko izvi zvimhuka zvanodedza zvimhuka izvi andika kuti ndisure ndakadhakwa kuti ndikangano memori ndichese ndorasika memori andika kureva kuti takuda kupuractisa kupenga anditika dai taavoida kuti tipractisa kupenga andika ndozvatiri kuzama kuti tiavoid nenzira iyi but tashaya vari kutimiririrawo kuti tigone voice redu risvikewo asi ndinotenda kuti pamwe kuda richasvika voice redu nekuti mavawo paground kunzwawo zvichemo zvedu tinotenda. Asi tinoti kune vanorejista makambani makaoma chimboongorerewo mamwe mabhinya amuri kungoti mainvestor hamene kune vanorejista cheva ngarisvike ikoko. Ndisikadela toto handizivi kuti pamwe ndoinonzi Zimbabwe's open for business yacho iri kuti munhu woshandisa chitoro rokuti shandisa mahara. Tinotori nemhuri nevana vanoda kuenda kuchikoro but kutambudzwa munyika medu. Iwe chikwe nayo mpande sindira kupinda kana isha shandira kupinda umje iwe ona abandira kupinda mukati ona chikwe nayo kumana tarisewo muone abandira kupinda mukati basa rese panapa ndakapinda mukati ipapo mukati mo muri kudai